Livaga kuthi baba. Okay. Then doubt. Oh, baba akusina mshina wacha. Akuna mshina eh. Okubareni. Akudala. Okay. Akudala. Okay. Eh. Wo saka ndosaka mama zoti ndawana umlano kuti. Eh. Yo akuntazo zakanaka yedage zataza pelantaka. Ai, ndakuzwaka. Saka mama ane makure ka muri panzara. Eh. Ah, ndaka ngikaranzara ndandi nayo. Okay. Ukudala ngeta. Ngicabanga ukuthi manje azwithi ukuthi ufinde sikhomba fana. Kuba ngakhuluma laye wathi hayi mina ngihlalela ngedwa kodwa manje nginadischarge abantu abakhe bongifaka kwathi uhlala ngedwa. Manje ngahlala yedwa, hlalani ngahlala yega. Okay. Egagareka yopapa sinabasa. Shirongu makamshiya mshina kumburaya empenyu. Ngathi ndikauraya munhu. Ndisente esontweni. Umuntu uyamtshela kuhle ukuthi hayi mina sengihamba. Ndokuthi akuda. Okay. Eh. Saka muri kuti madaro hamuna kumbozama here kuitawo mishonga kupi futi mutaka baba ndira kutsvagawo mishonga yekubatsirawo baba kuti hapana musipi atofa yafa izvoti shure musipi kana yafa izvoti shure kana wakura wakura alright okay anga waisinzwa anga angamuchiyanga so kwata zvakatanga rini izvi zvekuti baba akudhara akudhara alright akune nguva ndinalandika kudhara ndisati ndatenga motikari yangu ndinalandika kwa so ndo pamakaona kuti panapa ndiri panzara aiwa zviri kudzika aiwa saka izvinezvi makufara ka aiwa iko zvino hapana trouble hapana trouble kana mufara aiwa kana maisi wavata zvakanaka zvakanaka naka muri kufara aiwa vambofu vambofu.